Dini mwenye ya unajua kama polisi wala. Chuma. Okay. Oh, ya changa. Mama sara ku ya kuche changa kita fundraising kita sekulanda mare dari kita siwa kita apa ndango ya kusabiti aseshansa kulingana ndio sio kumulisi ndio kuti ndingati kwa mtu kamisa wangu achazi ndio usiulingana ndi pantuze wa chimanya ko na waramina ndo nazo ule mzao wale ya kudia ya hicho kwani chogudi sikuti afanya chakula mzao wani bwamara mbizonde tisu takatombo kumbira mamwe mazuva kusvika pamusi wa 15 baba kumbira uno ndinonzwa kuti mukoma anenge ane matauriro aiti ndakaita kuti date yedu isu kutaurari handizozivi nekuti taisari kucommunicata mugroup pawhatsapp saka hatisi kuzoziva kuti vakanga vakomunicata naani wacho chaiye but vaiti kuti takumbira kuti date yedu isu pamberi akafona akataura nani no kuti azozviti ndobeturaita se nilipoedzi ili mari yezvakiti ndonouise mari kuti mari yekurora haiti shoma ngaibude hacho aiwa asazvanisa kuringana mari ichiri shoma shoma inorora kare munhu airoorwa nechipenezi chonjozi chipenezi kana muti kurora nhembe sokotovhura kotodzirakendaogasa imurudo chii muruda kuunza mari 35,000 mune figa imuinayo sofa pane mari ya 147 mudaurora ere kana kuti mari yekutounza grocery ndo petutaura kuti mari dzedu pataitarisira kuti timwe tingadai takasvikawo somewhere 300 napapo otherwise zvaida isiri kutaura asazvarini zvangana vangoda tired kusenga ndifunga maoko acho arikutadza kubatirana mutoro uzopedzisira uchingorozoremera maoko edu anenge arikutadza kubatirana tibatirane mutoro zvakanaka Zvinoda kuti yake haisi kukunetsai kabva kwai sezvinaurira makaita makanga muchitaura kuti iri kukunetsai saka kana vanhu vaakuita sekunge vaoneka kuunganidza chokuunganidza ndokuti vamwe havasi kunetseka kane dambudziko rake iye muchuma vanhu vanenge vachinetseka asi kubva pazvakatanga vanhu totongoti wakanyatsa kutsva wacho ndiye ari kutomboedza kusimudza maoko achidai vamwe vese vakuita sevanoti vanookera ongotarisa but chinozonyatsa tiri kudiwa kusi kutarisa tirikuda kuita zvokunge zvaakuita sekuti ivo vacho tikatarisa vana mai vakakosa dambudziko iro munyika medu hatina kana hwana neruoko pane petatombosvika pacho ndo vana baba vange vatora munhu vasina urovo havana kana hwane wavo vatomboita chinhu saka zvinhu zvekuti tiri kutotraya vamwewo ndiye abatikana nemausasi aati vakufamba zvinhu kune mausasi saka ati vasa akasimuka zvisingaiti asi kukwanisa kufamba kudumba musikumitira zvakanaka ndi last born munhu wanobereka ndiri munin'ina Zita wazuriani kwaiguriani wake munin'ina nezita rakutaura ini ndonzi Lakson plus urudeyo ya indangonzi endaundo represent mucharohwa ya
Haichokwadi unogona kusangana nazo. Uchamenywa. Boza ndakubvira ndakakuona mana. Haichokwadi hainyadzi Kana mabasa. urungu erekana wangu. Nyadzi mabasa dzaitiita dzekusvikira. Nyaya waurira uri kuziya matangire yarira. Netumwe tutwayo twandinoziva. Kwekuti mbotitaurira dzito zvototibatsira unoti dai tiri inini mazire ungada usina kuuya kweyo. Pandinoziva ndepekuti musha mwedu mune mhepo katiri ngozi yakabuda ichitaura nezvekuti yakaurawa nemuuya mumusha mwedu, asi isusu vanhu vepapurasita ifanira kuplaya role yekundoroora kumunhu wekuti iye agone kuzorwisana nevakamuuraya. Ikaitawo tumwe tumasainsi tuyakasiya tutori nemavanga anobatikana asi kuti auyo akatosara akakuwara. Wakambouraiwa sei? Kuuraiwa kwemunhu uyu inini kunyatswa kunziva kuti akaita zvekuchekwa nebanga kana kuti akaita zvekudii ndingazotsiva kutaura kunyepa, asi vanzwi randoita pakasaiswa nzira yehuroyi yemashiripiti ichibva pano pana Maria Mutakura. Jealous of marriages. Wende chihuri Hatichazivi pamwe iye wanga asingadi kuroorerwa, tongoti wanga asingadi kuroorerwa iye Maria Mutakura. Saka baba wangu pavakanga varoora mukadzi iye akafira jealous. akazivo hama yangu yakarero huri Hama yangu urukuya zvikuru tonda akauraya hure rara ushuku aurawo zvezvikwa here ndizvo zvinotaurika kana munhu achinge ari kuda kurwa hondo dzake, unotsvaga zita rekupa chimwe chinhu chione kubatika. hure rakatonitadzisa kugara zvakadii zvakanaka nemurume wani hure iri maiti obva auritiwe hure ibvaiwo hure bvararamba hure kanisiya murume wangu hure bvararamba Mari akata regai nditsvake solution yekuti hure ridini uyu manje wanga ari kuda kutaurire hure kuti tsvakawo murume wani wako but process yaasedzesa pai kuti toti wakarisukupidza wakanyanya kuzodi stereki hure bvaradora bvarafa Maria wakataura kuti inini hure ndaandasvipikana ndandouraya hure handandoridzinga uri nemuromo rarani saka ndakatsvake kakaite kamutsvairo mbichara ndodai hanisizo akatobvuma ari muno akati chakamire imwe munozviziva kuti ukanga uine wako honodini honodawo pamwoyo wako kana nemunyama yemusoro ziyai nehani nenyu paine hure rudo mutorere hwenyu imwimwe munotsvaka zvemunodini. Ini ndozvinakaita asi ndasina kuuraya ava ndaitodzinge hure tsvakawo chikomba chisiri murume madonhere rakazoita kuti nobvarafa maizviitira muwero kuti okay ndo zvakadini zvakaitika katagofoo zvokuroorera nazvo zvino kozi murume wese akanga achinyenga mukadzi anotoendera anototi daudini doroora iwo mukadzi ndo unoda kuzorora kuti uyu udoroora here kana kuti atodaurora braza zvonei munhu atodaurora naazodaurora unozotoona waroorwa kuti waita kana kuti aregera kuti vanga asingadi bati ndo zvakaitika but nyaya izviri kuitika zvayaitika kudaro nyaya taiita munomu takaiita muna November tikati muruda kudini mukati isusu tiri kuuya ana mapurisa mukati tiri kuuya musi wa4 January musi wa4 January hapana chakaenda kobuda mwayo kuti mukati toya musi wa1 February 1 February uya ananga akaenda kobuda futi iyo zvimwe auya 15 February
totaura kuti saka toisari wedheti tisindoita toziva kuti muri yemadheti hapana kuti madheti acho taudodosvika apeno tichindoita sika ndo watiwo ndo watumwa tikati zvizvi hatina wambobvira kwayakapisa nyaya yacho chako kwayakapisa ndizombokuona baibo ndakabatwa nebasa ndazokuona mhandoyo at least tosikaone kuti pana anhu aida uya udare arobva acho wadiniwo wauya ati hauna chawauya nacho wandoenzana naamwe angu pandosiyana ngepekuti hapana hatichanyore hedu kuti absent kana kuti default because waapia waitonge lawyer iwomo you are representing someone asipo usina futi cheurinacho tomboti ava vana purazi vacho vanga vauya taidi vana mapurisa ya paitiremera ndiri paindiremera kuti ndindiripo paindiremera kuti ndinoaturira rekuti chii aripo remerwa tosi rekuti atura ndoti zvandinazo ndezvinoti izvo hauna 147 iyoyo kuti kuitambira kwavo kana kusaitambira ndozvaunonga wavasa iwewe chiri kumboita kuti iwewe munge muri kuuya kudaro muri kumbodei madini kundosiya zvadaro uye handiti wakasukumidzwa wabva afairo handi yafairo iwe shamwari munhu wakambowacha mamuvhiri ndofunga una tv bayo wakamboona mamuvhiri maaction aya oravati tsotsi roararesa rinozotaimirwa so ririberoariri kana kurohwa rozarozi masniper shot anhu anongatoona kuti uyu munhu ndikasamuurayakawo nyaya yacho haidii ochitsvakirwa akomana amwe anouya nepfuti odzi mugarira iko imumugarira ipadhoa amwe bvai mwataimira motika yacho hatizodoti abuda achidini vamunhu achizwa kuti nyaya idini obva akablazo kaikaroda kubuda nomotika bvaenda akaudze bambam mavhiri yospira yobvaenda kuodora aobva wateera kuodongore kwakwarekana kwakati futi ba mumotika kuti zvidi handipopi zvinopera ino muri usupikire zvakatopera mamutisa unotopera chaziva haoni tv shamwarika uchinoti nyaya yekunetsa yekuperereka kuuraya munhu wacho obva abva wanyarara iyo zvizizi uri kutaura musi yei iwe ungaorora munhu wakafa iwe shamwari wakapedzisira inotaura umboona mabhebha akazara mutauni iwe muda usupikira kuroora munhu wakafa akatora zvikatopera tsvakai tumafreshers turimo mutona zumutwenzwara dzakaribodai zvatopera imurumbodei izvi pamunhu wakafa pamusoro ishe iwe mbotauro pavo unoiziva rini yacho chinyi arusupikire yacho zvakatopera uyu wakafawo ndingambotaura tushoma ndiri mwana mudiki asi uri kuonana nezvihombe twakawanda twandakambosangana twandaka-experience ati munhu wechivanhu aufukatisa chivanhu kachigona baba wedu vakashifa isusu baba vanondibereka chaiva chaiva wafa vakasiya mai vedu vasina kupedza uropa takatotsvaga zvatakakwanisa kuti ndikopisa rora rakasiya baba wedu kunyange macho vakazonge vatofawo chivanhu ndo zvichakaita saisi todongozadzisai mura wechivanhu ufure ivo kana wozopfukirana dzekutsvairana nemutsvairo kwavo kwakaita vakapushana vakazodondedzana vanozonga voita havo beto yavo but isu pedu tadini tashanda tapedza chetakutoshyaka ndechekuti mutsvairo yoyuka hausiwo futi watakuseenzeserwa futi here isu kuti titadza kutobatana kuita chinhu chinobuda zvekuti imwe muri kuda kuti urumuka here pakatombomuka pacho wakamuka pakatombomuka pacho zvikatati nyaya yazvisvika kuno wakamuka here kuti unonga unerakazara uyu mukabara icho tiri uri munyowani yaura zvakadii
tichitozwa ndiwe hapana chitsva pane zvamunotoziva zvamakatonzwa nechezvo zvokuti andina zvinozvo aiwa hatingazvengani tiri pabheni takatarisana hatingazvengani hapana dai paine zvakataurwa bhora iri makaripedza hapana mwandeka zvemurumiriranga zviri kuuya unoziva kuti pano pacho muchazotadze uchazosvika pakuti nekuroora kwacho handichadini handichadi muri mai matsotsi ndakakupa ichi nguva iwo izvozvizvi muri kuita zvimwe zviro zvemuri kuita musiteka hamusi kuita total prioritization hamusi kuita mapriorities enyu ekuona kuti right zvetiri kuita izvi ngatimire ichi neichi neichi toita prioritize on chipere hamusi bhozi iye wacho zvanyo wakamboti nyarari rika uri kuuya ndisikuziva kwazvakatangira kuti zviriko unodozozwa kuti zvichiwere pamwe wakambodini hake but ukaona akuuya this time muchamenywa ndiri kutaura ende vanjeka muchazototi vamwe vamaifanira kunga muchibatsirana nawakambozwa kamhanzika ndisimoni chimbedu kanonzi pane asipo pachazenge pane asipo amwe anhu manjika mochizotoona handi wataura kuti kamutsvairo karuda kuuya kachida kutsvaira kanogura mapya because uyu kauyu vamwe akamutora mukagara naye hamuzi udo muroora vamwe vaudo chinyeposumudza musoro udoroore guwa makuita kunga ana siso John Rhodes ka at one point he came to Africa akatosvika kuSouthern Cape as far as Beitbridge I guess akati tibva wakurosa iwo uone Zimbabwe yacho nekuona zvikazi muZimbabwe inini handidi kusvika kuRhodesia then akaramba kuuya achizwa but afa wakati ndiike kumatoposi kumatoposi kupi zvikazi kuRhodesia afa manje wakazotaura afa aperu pamwe wakataura asati akazi wakazoti iye ari mpenyu wakazi ngatindokurosa Limpopo usvike kuRhodesia kazi handidi afa wati ndiike kumatoposi kuRhodesia nanhasi tinacho chipoko chake munomuzidzo akazotomboya achiti ndaudo kutora kazi napresident former president ugamerikazi wakabva atoisa nemasoja nanhasi kune akuchengeta chitunha chaiuzi munhu ari mupenyu haana kuda kuuya kumwe afa wati ndiike kuZimbabwe imwe mwauda kuuya kumutora munoda kuchinja wishe yani yake ngagare imwe muchinomuona munoya neforex muchiri chato chimonument chedu chendautonanzva ndicho saka ndikuti imwimwe hamuzi kuda murooraba bva mwamira kuti afa mwautanga kuda kuungana kuti timuroore mwautanga uchikoka futi mapi kudzadzisa chido chani cheni chekuti mwaidondogara naye musa iye uchasvika pakuti ngatiite izvezvo madhete emachinja afoa saka une dhete ine nhasi kana kuti tichindonyora madhete raakarenda bhuku rangu ratokarenda isunotonge nyaya nekuona munhu achiroorwa achipera but murutipe madhete chitipe rimwe tiite dzimwe nyaya toziva kuti ana purasi ngei madhete ameno mafungira angu nemaonero semunhu angouyawo ari mwana mudiki shamwari unoziva chinonzi unambozwa nherera wambozva kuti kune mwana nherera ndini mwacho nherera ine expired date ukaona wasvika 18 years hausisiri nherera ba yatoexpire kuti uri murume watoo baba kuti uri mukadzi watoo mai nherera mwana wakafirwa ngaabereki saka if you are below 18 tinokuti nherera mupewo mabhanana
but ukadarika 18 saka iwo usati ndine mwana uine nepfuma iwo watochibaba iwewe ende iwoga ndiwe munhu utori dhato aiwauya iwe atoona kuti pana anhu ese aripo ana adoko iwe ndiwe munhu mukuru iwe tipe dheti tisindonyore dheti zvemwajairazvo asi muchazoona kuti madheti emurutibara achamupandukira unza dheti hapana nyaya yatinotaura imwe kunze kwedheti ndanga ndiri kufunga ameno kuti zvinogamushirika zvinobvumirwa here ita ndezvekuti isusu ndichandoudzana nana mukoma iwana pressures ndichavabata pawhatsapp ndakudaro ndoaudza kuti ishe ati anoda kuti pagadzirwe imwe date asi panoda pagadzirwe imwe date ini ndatadza kuti ndiwape date because ini ndandiri ndega ndinozopesa isusu normally tinopa madheti but record yangu irutaridza kuti mumwe autodoti kuti pe madheti edu ese haasenziba togona kumupaka vomoyamusira hatisi kuchadayesu dheti baezendheti tautoda kana gore zototi kana 2035 kuitira kuti tisaramba tichimunetsa imumwe futi musatidii musasatipa dheti ba taude gore ndo saka ndaikumbira negore gore ngere kuti muunganidze wamboya kodini indangoze ndawaudza kuti zvataitira kuti tichaunganidza zvaramba zvaudodi tinombokumbirazve kuti timbotsvake havana kuzondipa dheti kuno kusina dheti wanga uchiya uchiti zvisikupa dheti munogona kundipa mangwani indokwauza asi chiro changu ndandiri kuti inini kana chibvira ndaindabuda ndovaudza kuti ndaenda sezvemadini sezvemandiudza hauna chowaita choya ndinatozvonaere kuti wemuri kukumbira idai ndizvozvo hamusi kukumbire ngozi ndizvozvo zvese zvinoyatsonzwisisa chaizvo dare ndeyekuti tinokumbirawo kuti mari yedu changa yakwana zuva rakare asi ichi chiripo chiri chiripo ichi hachina kumbogara chambofamba chipenyu muri kuramba kubudise chinhu chikukunetsai mumusha mwenyu ko chikutoite basa rani ichiri kuti ndibudisei ndodhire basa rangu ndiri kupi saka imwe chikutora muchikuchida ya pamuono watinodzoka taakubudisa zvinonge vanhu vari kuchida nenhau yekuti ndofunga vakuru vakati pasi vakazvimbirwa ndiona vati kusuwo paya payaka dzimwe nguva isusu vakaona situation ichiitika tisi tiri kutomboriekisa vamwe vasina kunyatsa kuona chinhu chakaitika kasi varikuvasi kuti taura dheti kuna changamire kusimuke kuyama hapana zvatiri kuita nevavo taura dheti kuna changamire kusimuka wenyu indandiri kukumbira kuti tione nguva yekutaura nana mukoma then mukoma pressures then vanozodzoka bheki kuna sevaudza kuti taronga kuti zvakati imi munongotora akutumai kuti ndasiye dheti rekuti kana ari 20 ndasiye dheti rekuti 20 ndadzokera nefeedback dheti ndasiya ndiani 20 yengatinge tarongeka 10 iko saka ini ndichapega dheti rimusi wa 15 manje ndodhitere ndati ndipege Are you believing or thinking with by that then the things will be sorted out or else it is acceptable? Munge musuchade nguva yakareba kaida zoti mudheti reimbe rinosvika munge basa redheti musisiko baini asi dzimwe nguva mwana ndodzinge tichipi kana December yotopera totovhara yedu yacho kurumbozi zvotiri kuita chaizvo ini ndanotise dheti roti pakutosvika mwafa mwese
totoziva hamwe amutopedzerana nachuma wacho mwaamwese naende amutotongodenga ini hamudei izvozvo zvanisati ndasvika unondobhadhara ndobe ndati 15 manje segap of a month tichimbotraya kuunganidzana nehama neshamwari nevadikani mudzinza kuti vadikani pendakasvika ndichipa time iyi ndakapa space of a month. Space of a month ka munhu wese ngasimudzepo tigone kusvika tane figure rinotaura kuti hatizozode kuti tosvika ipapapo titange kutaura dzimwe ngano inini inonzi Lakson chorus uri chii chacho inini ndiri mwana nditi murume wanga ari suppose murume wachuma ndichiwaona ndi baba wangu ehe saka ini ndiri mwana the same as ana Precious. Badeli shamwari tingaswerera nyaya yako hapana chaya hapana nguva yese unetseka kuti umbotwara kuti ID number 44 0818 34 L44 0778 623 848. urowanikwa kude ini ndiri pamunyasi panapa pamukangara village nomutambara hanzani Lakson waita zvakanaka mukamine nyaya kudaro unofanira kuyepi kudai asi musajaira kuuya muri emudhende tikangoti dare rineringa hatikutenyaya dzekubhuya badzibadzichino harizoiti dare kune tomahumwe tendai mogara pasi saka last date renyu retaata kubaindere musi wa 15 March. All right. To na ipapo